shall sing hallelujah. We shall sing hallelujah. We shall sing hallelujah. We shall sing hallelujah. We shall sing hallelujah in the city. In the beautiful seat of God. Sota hallelujah, hallelujah. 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 MC Nobu. MC Nobu there when God sees. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I shall sing hallelujah in the city. In that beautiful seat of God. Maskwera se vana vaMwari. Maskwera se vana vaMwari. Alright, tarisa munhu ari pedo newe. Right, mupe nyemwerero. Get smile. Chero pani mavendi zvako nyemwerera. Right. Chimutaurira kuti hama zvakanaka kuva pano. Komborerwa. Alright, tinotenda zvikuru. Maswera sei vari kufamba? Maswera sei vakagara vachirinda kuzvikona uko? Maswera sei vari kumusika uko vachitengesa? Tava kudzidza, vanoda zvavo kudzidza, toraiwo zvinyoroso zvenyu, tigova pamwe chete muchinyorawo mavhesi. Vari kuteerera vakangogara vasina mabhaibheri, kana mune zvamunotoresa mazwi, toraiwo mazwi acho. Zvakanaka izvozvo because tiri kuverenga Bible, the Bible and the Bible alone. Ndoratiyeti tichidzidza pano apa, saka zvakanaka izvozvo kuti uchifamba, ugere, uchitengesa, uzviwanire mpako waparwendo. Yes, ndotenda zvikuru, Mwari vatiitire zvakanaka. Musana unoona chikomborero chikuru ndekuti panonzi bvunza mubvunzo maringe nezviri mukunamata. Unotendekwa kubvunza mubvunzo wako nenzira iyi. Unonyora mubvunzo wako, hauisi zita rako, hauisi phone number, hauisi house number. Wokanda mubvunzo wako pacard box apo pakona apo. Unouya mangwana uchizoteerera answer pamubvunzo waunenge wabvunza. Vanoda kuwana maprayer, tinonamata zvakare pano, kwete kuti tinoita mamiracles, asi tunamata Mwari anopindura munamato. Saka unogona kukanda munamato wako wakati prayer request, woindicata that request kuti ingava yei, woisa muchiboxi. Iwe ukasauya ukauya, no problem, as long iri request tinonamata. Tikumba ikoko tonamata, Mwari achikuitira zvakanaka. Tinotenda zvikuru. Regai namate zvakare tigowana nguva yekudzidza. Baba vedu vari kudenga, tokutendai panguva yamanheru. Mufaro wedu kuvana Mwari akaita semi, nokuti muri Mwari ane hanya, ane rudo. Maita enyu nokuti matotiitira upenyu kuti tive nhasi panzvimbo yakaita seyo ino. Matiitira zvakare chinhu chikuru kutigadzirira rusando rwamadekwana anhasi. Tapamberi penyu, takuchinamata zvino kuti Mweya Mutsvene anova ndiye anogona kududzira zviri nani, auye kuzotidudzirira chirevo chamadekwana anhasi. Musatendera ini ndichitaura nokuti handina chokureva. Iye handina denga, imi ndimi mune denga navanhu. Tinokumbira shoko ranhasi riponese ini, rigoponesawo hama dzangu. Tonamatira kuti Jesu simudzirwai manheru anhasi, ini ndidzisirwe. Zikanwai, ini ndisazikanwe. Pakupera kwerusando runo takunzwai tigoponeswa. Munamato wokutenda mukuzvininipisa kuzita rinoyera uye richigara nokusingaperi raiye Jesu Kristu. Amen. Alright, manheru anhasi tine chidzidzo chinoti icho chekudya hachisvibisi. Zvinorevei?
ya tine nyaya dzakawanda dzinotaurwa maringe nezvechikafu, vamwe achitorawo mukati meBhaibheri nezvakataurwa naJesu, vamwe achitaurawo zvakataurwa naPaul. Nhasi tichaedza kubetserwa neshoko raMwari kuti panonzi chokudya hachisvibisi zvinorevei. Regai tangire mukati meBhaibheri. Pfungwa yacho payakabva Mark chapter 7. Yes, Mark chapter 7. Yeah, tinoda verse 1 kusvika paverse number 5. Mumbomira tozonoti verse number 17 kusvika paverse number 21. Tichikuedza kubata pfungwa yezvekudya nekuti upenyu hunobatwa nezvinhu zviviri, hunobatwa nemweya nenyama. Nyama inodya kuti irarame, tatiwa zveutano panapa. Ukasadya zvakanaka unorwara. Saka Mwari achitibatsira nyaya yechikafu hatigoni kuitarisira kure nevhangeri, because hakuna munhu angada kurarama achiteera vhangeri ari murwere. Anofanira kuteera vhangeri ane utano. Yes, ngatidzwe Mark chapter 7 verse 1 to 5. Jesu unotuka vaFarisi navanyori pamusoro petsika dzavo. Motobata concept kuti chaitaurwa apa chii, itsika, nhai ndizvo. Saka kana takuverenga nyaya dzedu munoziva kuti nyaya yainetsa apa pachapter iyi yanga isiri yechikafu, yaive yetsika. Amen. Ya, regai tinzwe. Zvino vaFarisi nevamwe vavanyori vaibva Jerusarema vakaunganira kwaari, vakaona vamwe vavadzidzi vake vachidya namavoko ane tsvina, ndokuti asina kushamba. Nokuti vaFarisi navaJudha vose havadyi vasina kumboshamba maoko kwazvo, vachichengeta tsika dzavakuru. Kana vachidya padare havangadyi vasina kumboshamba, nezvimwe zvizhinji zviripo zvavakanga vagamuchira kuti vazvichengete, zvinoti kusuka mikombe nehari nemidziyo yendarira. Ipapo vaFarisi navanyori vakamubvunza vachiti, vadzidzi venyu vanoregereiko kufamba netsika dzavakuru zvavanodya chingwa namaoko ane tsvina? Amen. Thank you very much, my elder. Mwari varopafadza kuverenga kweshoko ravo. Tiri kuona pari kutangira chapter iyi, vaFarisi vakanga vari vadzidzi veBhaibheri, riri boka rapamusoro ratingati isu vaizodzidzisawo vamwe. Saka tingati vanga vari vafundisi pachechi, ndizvo ka? Rangarirai kuti maboka makuru anga ari matatu. Kwaive neboka rainzi revaFarisi, maSaddusi, mascribe. Ava vanhu vanga vari kutungamirira ava, vari vatungamiriri pachechi. Sahanzi vadzidzisi vemurayiro ava vaFarisi vakaenda kuna tichavo uyu aitichavo ainzi Jesu, vakamubvunza vachiti, ko vadzidzi venyu imi, madisciples enyu, sei asingachengeti tsika dzavakuru? Amen. Mawa here mubvunzo wacho? Nekuti vadzidzi venyu vari kudya chingwa namaoko asina kugeziwa kwazvo. Handi pashandiswa vari kuti chii? Kwazvo. Properly washed. Kuroti pane kamugezero. Amen. Akasi kamugezero kakangova ordinary, but kali kamugezero kacho kakati pfure. Zvikanzizvo paverse number 4, nokuti vaFarisi vakanga vasingagari padare vasina kugeza maoko, vakanga vasingaregi midziyo yavo yendarira yehari isina kusukwa. Zvichiroti kusuka uku hakuzi kungosuka bedzi, pane zvaiitwa. Ukaronda vanhu ava vaFarisi zvavaiita, inobva kuna Mateo 15 pfungwa yacho iyoyo. Vakaenda kumarket, kumusika, kumtapa uko. Vaisvika vachitengesa matomatisi kana kuti vachitengesa maonion, vachitengesa macabbage avo. Saka pakuchinjana mari navanhu vasina kudzingiswa, vaizviudza kuti tasviba, tamhora, tasvibiswa. Saka vodzoka kumba, vasati vadya, vaigeza maoko kubva pari normal vachisvika pamagokora. Ndo
yanzi properly washed. Kurati vaipfudza kuti takamhora nengari yemarket, saka tonofanira kuti ticheneswe, saka togeza kupfuura apa tichienda apa. Pamakapu nepahari zvinhu zvaiitika kana vagere pamba pakapfuura munhu asina kudzingiswa akakumbira mvura yokunwa, munhu haanyimwe mvura, vaimupa mvura mumukombe kana kuti mukapu. Saka munhu asina kudzingiswa uya amwa, kana abva vaizotora kapu iya vosuka, kupfurikidza kusuka vaibva vatora sepa isop vokwesha, kana pane vhima I don't know vokwesha vachiti kapu yedu yamhoreswa. Ndo zviri kutaurwa pano kuti dzaive tsika dzavakuru. Amen. Saka vadzidzi vanodya chingwa but vageza zviri normal. Kunzi vabva kupi? Handi vanga vari kufamba muguta here mavamhorosana navanhu vakasiyana siyana. Kosei patsika idzi vasina kudzichengeta? Ndo pakanga pane gakava apa. Saka Jesu anobva aenderera mberi pavhesi number 7 tingaiverenga sei hatingoiverenga vhesi 7 na 8 vhesi 7 na 8 toda kupindura mubvunzo uyu. Hozi nyaya yekuti chokudya hachisvibisi zvinorevei ndo nyaya yamanheru anhasi. Hozi nyaya yezvekudya yanetsa. Right, verse 7, verse 8 na 9, sorry, verse 8 and 9. Munosiya mirayiro yaMwari muchichengeta tsika dzavanhu. Akati kwavari, zvirokwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Amen. Thank you very much. Handi muri kunyayira apa gakava riri apa iri harizi rezvekudya. Halo. Saka iwe usatora nyaya iyi unoisa pane zvekudya, bhozi nyaya yacho yanga iri yetsika. Kana uchiverenga Bible usamhanya nevhesi, usamhanya nepassage. Kana uchiverenga Bible usamhanya nechapter 1. Tsvaka imwe chapter inopupurira chapter iyoyo kuti nyaya yako ibude zvakanaka. Wozi ukamhanya nevhesi, ukamhanya nepassage, ukamhanya nechapter, unogona kurasika kuti poripocho musango kasadzoka. Muchiona vanhu vachidya akatora vhesi, akatora passage, akamhanya nayo, akatanga kutodya. Saka panapa nyaya yakanga isiri yezvechikafu but yanga iri yetsika. Now verse number 17, verse number 17. Kwai kudi? Zvino wakati abva kuvanhu vazhinji apinda mumba, vadzidzi vake vakamubvunza zvomufananidzo uyo. Akati kwavari, nemi hamunzwisisi izvozvo here? Hamunzwisisi here kuti zvose zviri kunze kana zvichipinda mumunhu hazvigoni kumusvibisa, nokuti hazvipindi mumwoyo make asi mudumbu, zvichirashwa kunze. Nokutaura kwakadaro wakanatsa zvokudya zvose. Ipapo akati, zvinobuda mumunhu ndizvo zvinosvibisa munhu, nokuti mukati mumwoyo yavanhu munobuda mifungo yakaipa, noupombwe, nokuba, nokuuraya. Amen. Thank you very much, my elder. Now, taona kuti kwai Jesu atsanangura nyaya iyi. Vadzidzi vakashaya kuti Jesu anda kuti kudii? Vakange vane mibvunzo sezvatinongoti tose tine mibvunzo pane dzimwe nyaya dzotaurwa naJesu nedzinotaurwa naJesu. Mubvunzo unenge uripo, unenge usingadzinzwisisi. Zvikandizvo vakati iyi nyaya mamuchitaurira iyi hatinyatsoinzwisisi, inofamba sei? Zvikanzi horai chega ndikutaurirei. Hakuna chinhu chinodyiwa nemunhu chingamusvibisa, asi chinobuda mumunhu ndo chinosvibisa. Ipapa ndo panotirasike concept. Hakuna kunzi naJesu, hakuna chinhu chinodyiwa nemunhu chisingamuurayi. Kusvibiswa kuri kutaurwa apa kumhoresiwa. Amen. Because pfungwa yatabva nayo ndeyekumhora, kuva unclean. Saka Jesu kuti kana ukange wadya haugoni kunzi uri unclean unless wataura zviri unclean. Ukataura zvisina kuchena ndo zvingasvibisa munhu, nekuti mukati memwoyo munobuda mifungo yakaipa, ndo munobuda kuchiva, ndo munobuda upombwe, ndo munobuda kuuraya. Asi chingwa chadyiwa namaoko asina kugeziwa zvinopfuudza izvi hachigoni kusvibisa munhu, hachingaurayi munhu.
kana dai taingotora hedu passage yoga tivamba nayo taingati ava vari kudya vanga vachiziva kuti ava vanhu ndivanani, bhozi vari kutaura ndijesu, Jesu mujudha. Vabvunza ava vafarisi majudha vainda mumba vakarasika vaida kubetserwa naJesu, madisciples maJews. Hapana muhedheni angapinda panyaya iyi. Vanga vari maJews oga vaida kunzwisisana. Amen. Zvino ivo maJews anga achidya chii? Amen. Yeah, sayoka zomanya nepfungwa yako ucharasika bhozi ava majudha aya vane chikafu chavanga vakapiwa chavaifanira kudya chavanga vasingapikisi. Sanga isiri concept yechikafu chavo but yanga iri nyaya yetradition. Amen. Ya sayoka zotora nyaya iwori muhedheni wotora nyaya yemajudha wonoisa chikafu chako iwe warasha nyaya. Warasha nyaya. Boza ava hapana muhedheni anga achinetsa panyaya iyi, hapana muhedheni anga asinganzwisisi, asi ivo pachavo padare ravo ndo vanga vasinganzwisisani. Amen. Saka Jesu anoedza kubuditsa pachena. Alright. Saka kana toenda mukudzika kwenyaya, ndiani anopa munhu chikafu, mai kana mwana? Amen. Yabo ndo panonetsa ipapa. Mwana anoziva zvanofanira kudya here kana kuti mai ndo vanoziva zvinofanira kudya mwana? Bozi ukasaziva izvozvo izvi unogona kurasika. Saka hatidzokere pamavambiro, ndiani akapa munhu zvokudya? Munhu here akachuza kana ndi Mwari akapa munhu zvokudya? Ukaziva izvozvo izvo from the beginning hauchina problem nechikafu. Usoisa mabrackets kuti chikafu chi. Amen. Unenge wakaisa mabrackets. Genesis chapter 1 verse number 29. Yeah, verse number 29. Verse 29. Yes. Mwari akati, yeah, tarirai ndakakupai mirivo yose, yeah, inobereka mbeu, yeah, iri panyika yose, yeah, nemiti yose ine michero, yemiti inobereka mbeu, kuti zvive zvokudya zvenyu. Yeah. Ndoparira Bible, unoziva Bible, so harimbovandi chindevere chinoti likonde njanjo kusoloponi marasikigweka. Aiwa, kwai rakananga kuti tasa serodhi yemubulawayo yaindisoloponi yayi makava kuti Bible rinonyatsonanga chaizvo isikataka kuti kana kuti rakaita kubadire nemukado kubuditsa sezvazviri zvikanzi izvo ndakupai mirivo. Amen. Nemafruits ose anobereka mbeu zvive zvokudya zvenyu. Saka akapa ndiani zvokudya? NdiMwari. Haasi munhu akachuza zvokudya. Unaisa bracket chikafu ndo pane nyaya yedu ndizvo here? Asi tichiedza kupindura mubvunzo kuti chokudya hachisvibisi zvinorevei. Mukatiwo zvakare mezvaidyiwa manga mune zvisingadyiwo here from the beginning? Bozi ukasaziva izvozvo izvi unogona kurasikirwa futi neconcept yechikafu. Amen. Zvakanga kuchidyiwa kune zvanga zvisingadyiwi here zvanga zvichinzi hazvifaniri kudyiwa. Chapter 2 verse number 16. Genesis. Yes. Verse 16. Yeah. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, yeah, ungadya hako miti yose yomunda, yeah, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Amen. Hapana angakanganisa zvinhu zvose zvanga zviri right. Because ukaverenga chapter 1 verse 31 inoti Mwari akaona zvose zvakanaka, one zvanga akasika zvakanaka, panga pasina chakakanganisika. But ndomva Mwari ati iyi miriwo ndakupa nemichero ndakupa, asi zvaunodya muno mugarden pane muti uri pakati pomunda, the tree of knowledge, iyoyo usaudya. Saka right kumavambo chaiko chaiko kwanga kune zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Amen. Munhu asati atati kumavambo chaiko chaiko kune zvaidyiwa nezvisingadyiwi. Saka iwe ukarasika kuti zvinhu zvose zvinodyiwa uri kuzvinyepera, nokuti pakutanga nyika ichisikwa paive nezvisingadyiwi. Ndo zvakanakira Bible. Saka regai tingopfuura nemavhesi anonetsa vazhinji, ndo anoita kuti vanhu vakawanda vazopedzisira vongodya. Tine vhesi inonetsa chose kubhuku raTimotiyo chitsauko 4. Iyi ndo yaita kuti vakawanda vamanyire kunokabira vachiti haiwa, nokuti
zvese zvinofanikwa. Tichazotaura hedu nekuna Acts tichipfuura, Colossians tichamuverenga zvizere, na Romans tichapfuura tichitaura, tichingopfuura na Galatians, because ndokune gakava rakawanda ravanhu. But hativerenge Timoteo wokutanga chitsauko 4, yes, verse number 1 ku verse number 6. Saka iyi chapter iyi pane mashoko anotaurwa atinofanira kunyatsomacherechedza nhasi, tichimanzwa tigonzwa dudziro dzawo zvakanaka. Amen. Wonzi ukasanzwa dudziro dzeshoko unogona kufunga kuti zvataurwa ndezvizvi, izvo zvisiri izvo. But iro rakajeka Bible zvokuti kana uchiriverenga rakajeka zvikurutsa. Yes, verse number 1. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Ipapo yeuta saka vanhu vachatsauka, vanhu vachatevedzera mweya inonyengera, mweya yezvina. Vachatsauka pakutenda vanenge vachiteedzera mweya inonyengera, mweya yetsvina. Ndiyo yavanenge vachiteerera mweya yetsvina. Muchazowa kuti ndezvipi zvacho zvinenge zvichagwa mweya yetsvina. Nayo vachinyengerwa navanoreva nhema. Kuroti mweya yetsvina haingoiti drama, inoenda muvanhu yonoshandisa vanhu kuti vareve nhema vachiti kudii. Vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa, vachidzivisa vanhu kuwana nokurayira kuti zvimwe zvokudya zviregwe zvakasikwa naMwari, kuti zvigamuchirwe nokuvonga navanotenda vanoziva zvokwadi. Imombomira ipapo musagara pasi ero. Kuti vane mweya yezvina vari kuteerera mweya yezvina vari kuti ivo vanhu ngavasawanana. Mahwa vhesi number 2, zvimwe kwete zvose zvokudya, zvimwe zvokudya ngazviregwe. Izvo zvekudya zvacho zvanzi zviregwe zvinofanira kunge zvichitaurwa kuti zvakanaka nevanoziva zvokwadi. Vanoziva zvokwadi kuti pane vasingazivi zvokwadi, because vatorasika ava ndevakashandiswa nemweya yezvina vachitoreva nhema kuti regai kuwanana, regai kudya zvimwe zvokudya zvichavawa. Right? Verse 4. Verse 4. Nokuti zvose zvakasikwa naMwari zvakanaka, hakune chinhu chingafanira kurashwa kana chichigamuchirwa nokuvonga. Ndo vhesi yarasha vakawanda iyo iyi, verse number 4. Asi verse 5 ine answer. Nokuti zvose zvakasikwa naMwari, kana ukati zvakanaka, asi zvakasikwa naMwari zvakanaka. Amen. Mahwere ukati zvakasikwa naMwari zvakanaka, ndizvo, but wotofamba neconcept uchitsanangura pfungwa yako. But verse note, nokuti zvose zvakasikwa naMwari zvakanaka, hazvifaniri kurashwa kana zvakatogara zvakanaka. Bonzi ukati zvakanaka unogona kufamba zvakafanana kuti ndikasvika pamba penyu chiti vedive ndiri kunzwa nzara, haya ndikaurisa, ndogara pasi, imi moti munhu waMwari ichapora. Handingabvi ndichiti vanonyima sati, vakanyima sati, ini ndakonwa kuisa nyaya yangu zvakanaka, ndakavati ndinonzwa nzara, ini ndichinzwa nzara. Saka vhesi yarasha vanhu. Zvose zvakasikwa naMwari zvakanaka, hakuna chingarashwa kana zvakanga zvakanaka, because kune zvakanga zvakanaka nezvisina kunaka. Amen. Because chatsika pana Genesis chapter 7 ka mhuka dzaliwa, Noah akarayirwa kuti dzakanaka ngadzipinde nomwe nomwe, dzakaipa mbiri dzanga dzisati dzatodliwa kunaka dzisina kumbotonakira mumuromo wemunhu. Saka iwe kuti dzakanaka, warasika concept yevhesi. Amen. Zvinoonodla, asi verse 5 wanga usina kuiverenga, wangogumira paverse number 4, onodla hako asi wakarashika. Famba neverse 5, ndo ini nyaya mhinduro iripo paverse 5. Nokuti chinoitwa chitsvene neshoko raMwari. Hallelujah. Nokunyengetera. Hallelujah. Achiti uchitsvene newe. Achiti uchitsvene namufundisi. Achiti uchitsvene nechechi. Chinoitwa chitsvene neshoko raMwari. Nokuti John 17:17 vaitei vatsvene nokuti shoko renyu idzvene. Saka uziwe unoita chikafu chiite chitsvene. Haizi church Lord isi church kwedu. Isi mufundisi wedu. Hambeni kana munedenga
fundisi nechechi kunotenga hwanira Jesu naMwari Baba naMweya Mutsvene. Amen. Ndo vakasunga nyaya idzi vakaisa zvinoliwa nezvisingaliwi. Saka izi nyaya yekukabira inyaya yekuverenga vhesi vhesi 6 munhu waMwari. Ya kana ucheudzira hama zvinhu izvi uchava mushumiri wakanaka waKristu Jesu wakarerwa namashoko okutenda. Kana uchiyeudzira hama zvinhu izvi kuti hazvisi zvose zvakanaka asi kune zvisina kuchena nezvakachena. Amen. Uchava mudzidzisi wakanaka. Regai tidzokere pafungwa ivhesi garai pasi yebwa munhu waMwari maita enyu. Tiri kudzokera pafungwa yanziyo. Vanenge vachinyengerwa nemweya yesvina. Amen. Vakarohwa pahana dzavo nedare rinopisa vachireva nhema vachidzivisa vanhu kuwanana. Imamu nakumbonzwa here vanhu vachiti musaroorana? Ivachinamata Mwari. Izvi musazvitaura izvi munofira mujeri. Iregai nditaurei ndakapikira kufira mujeri. Amen. Ndichandira hurumende, ndakamboshandira pane imwe nzvimbo. Ndokuona sister. Ndikati makadiko sister akadiwa munhu mukuru chose. Ini ndinotaura nefreedom yandine bhosi. Ndoziva zvandei ndichitoitira. Ndikati nhai ndiri kuona kuti munonzi sister panapa. But kuimi makabhodha wani. Makabhodhere sister anobhodha here. Kubhodha kupfeka bra. Makapfekere bra. Chii chakaitika nhai sister? Ndobva wanditarira vakatava kuseka. Skanzi munobvunzei? Ndikati aiwa ini ndinobvunza ndichitorevesa bhosi kana muri sister makatongozvagwa munambozva murume handizva ndinotaura izvozvo mukatopikira kuti imimi hamuchatsongozivi kuti murume saka zvii zvakaitika. Skanzi aizvosiyane nazvo. Ndikati alright tazviona. Imimi muri sister pano pana munudza kuti sokana kambufungo kemurume kana wani imi sister imi muchifamba so shuwa nyuweri sister munorevesa here ozi munhu akasikwa ane manzwira ndobva vaseka. Ndikati haiwa maseka asi mazviwa. Inzwai vana vaMwari, kune vanogona kutorambidza vanhu kuwanana. Makateererei? Isiri pfungwa yaMwari. Mubvunzo wandakavazwa bvunzo upesa ndokuti ai kuri kuti mai nababa venyu vakapikira muripo here imimi? Tobo takapikira mai vakati aisu zvekuroorwa hazviiti kana zvekuroora hazviiti. Dai muripo here? Unorava kuti nyaya yacho inoti kore sadati musazvitaura imi munofira mujeri. Imi nyararai. Neimwe nzira pane vanotorambidza vanhu kuwanana asi vachinamata Mwari. Makateererei? Saizvozvi kwaine Bible vanenge vachiteera mweya yesvina. Ozi Mwari akati hazvina kunaka kuti munhu agare ari woga. Unofunga zvaina Mwari hazvina kunaka iwo kuti zvakanaka. Ukabuda tsoro yacho undibvunze bheju haupabudi. Kana Mwari angoti zvakanaka kana kuti zvakaipa full stop. Now toenda pafungwa yechipiri iri ndeyekuroorana iyi. Mweya yesvina inotiyo zvimwe zvokudya musadya. Izvo zvinoine shoko raMwari zvinodyiwa. Iro shoko raMwari rakati tidye chiko chapter 14 handini pana Leviticus ndine pana Deuteronomy chapter 14. Regai timboona zvimwe zvakaine shoko raMwari zvinodyiwa nezvakaya zviliwi tigoona kuti mweya wesvina unoshanda sei uchiti izvi zvisadyiwe. Izvo zvakaina Mwari zvinodyiwa. Chapter 14 verse 3 ibhuku raDeuteronomy verse ya 3 usadya chinhu chipi nechipi chinonyangadza. Usadya chinhu chipi nechipi chinonyangadza. Ndini Jehovha. Mhuka dzamungadya ndidzo. Teererai, mhuka dzakaina Mwari dzinodyiwa. Mombe negwai nembudzi nenondo nemhara nemhembwe netsoma nemharapara nenyati nengururu. Imbudzi dzemumakomo dziya nengururu mhuka ipi neipi ina mahwanda akaparadzana ine tsoka dzakaparadzana inodzeya ndidzo dzamungadya henyu. Famba Elder. Asi idzi dzinodzeya
kana dzina mahwanda akaparadzana zoita mahwanda akaparadzana regai kudzidya idzi musadzidye teerai dzisingadyiwi manje kamera haidyiwi netsuro haidyiwi nembira haidyiwi nokuti dzinodzeya idzi dzinodzeya idzi asi hadzina mahwanda akaparadzana kupamuka pamakumbo adzo hadzina kunaka kwamuri hadzina kunaka kwamuri imbomire hakuna kunzi hadzinaki no imi ukaishashika ukaisa munyu ikatandaura pamapfuwa so sadza rinopera inongonaka asi they are not clean. They taste kana zonoti hamwa asi atidla ndiani ndiwere kana kuti ndimwari atidla wozikana uchidla usangobovera tsvaga kuti kwaina mwari ndidleri saka kwaimbira idliwi kamera idliwi tsuro idliwi famba nenguruve nekuti namahwanda akaparadzana asi haidzeyi haina kunaka kwamuri musadya nyama yadzo uye musabata zvina zvadzo. Basi munhu wamwari, thank you very much. Maverenga manini munhu wamwari. Iwa bhabhiri harisi kuwanda kwaine nguruve haidyiwe ina mahwanda akaparadzana but haidzeyi. Munozoti ndaimboti zvinonzi mahome theology kadzatoita idzi ndaimbotini kandi icho chinoina mwari secret yacho iri papi iwanga uchiziva kuti painodzeya chii chinoitika pairi chii chainobuditsa mukudzeya chisingazobuditsiwi neisingadzeyi chakavanzika ichi. Amen. Chii chinobuda nemumahwanda akaparadzana chisingabudi pane dzisina mahwanda akaparadzana chakavanzika ichi chikuri. Saakasika anozoti painodzeya pane zvinobuda zvichibetsera kuti ichene. Paine mahwanda akavhurika pane mhepo dzinobuda kuchenesa muviri wayo. Yakavarira zvakawanda mukusadzeya, mune zvakawanda zvavharigwa mukusadzeya. Saka akasika anoziva haikona iwe. Ndosaka vhesi yati zvonatswa neshoko haikona namuvundisi haikona nechechi. Amen. Saka pfungwa yavanhu nhasi vanorasika kuti chinofanira kutaura ishoko raMwari haikona chechi haikona mufundisi. Unozva ndaitaura navamwe so ndiri kuLundi uko ndivamwe mistress vanopinda chechi imweyi kwai mufundisi ini nguruve chandla nguruve aiwa handizirini ndati nguruve haidyiwi. Amen. Saka iye akanga achitosotiwa aida kundisotesavo ini handisotiwi because nandili idakarega kare zvikai ndichala mufundisi ndichala nguruve ndichala ndikati aizvi ilai kana muchinagwa nayo asi yataura ishoko rani raMwari. Ndobva ndabviswa muzvishavani ndikaiswa kwachivi uku kwaberejena. Saka pakapera almost 6 months ndambosangana nemunhu uyu asi mhuri yangu ndaibuya ndichivaona. Saka pandakazomuona December takwira tose mubhazi achidzokera kubasa naiwe kwamuviri wakaita seiwe saka amuna kuwa pastor ndakaita 3 months ndiri muchibhadhlera handamboziwa ini ndandava kure uku kwachivi. Saka zvikanzi pastor ndakandafa nenguruve dhokuta akati imi munodla poki ndikati zvikanzi poki yotokuuraya. Saka ndakandafa 3 months ndiri muchipatara ndakadhimitwa kukwatuka kutopora. Izvi zvodai makamateerera Mwari musina kumboona njodzi iyi asi makati imi ndichala pasta mukadla asi mubayiro Mwari ane nyasha nemi. Kune vari kufa vasina kufunuka, vari kufa vasina kumboona dhokota but vari kufa vakatsindigwa nepfungwa dzekuti ini ndinongoedza bedzi. Mwari ngatibatsire padhererasi. Kana uchidya chokudya hachisvibisi ziva kuti concept ndeyei panyaya yacho. Amen. Iro vara rati chokudya harirevi chisingatodliwi chatonzi chinodliwa saka chanzi chokudya. Zvino iye anopa chokudya hauziriwe because iwori mwana. Anopa chekudya ndimai, mai vacho ndiMwari. Saka teerera mai vako. Ukasateerera mai wemwana unodla mazongororo, unodla zvitototo, unodla matoto nokuti
ndainetsa ini mpera ndoenda nomuhoi ini mpera ndoenda nomuhoi nezavanhu vane nharo negakava iwe unoti hazvidi ndiliri indakaona bhaibheri ripo iyi handizirini kwetu kudiko 66 vhesi 17 yaIsaya euti kudi handizirini kana utaire pavhesi 16 pavhesi 16 inzwai vana Mwari kati kateerera Mwari pane zechikafu tichararama tichaita makore ukatarisa vanhu generation yaAdam from Adam to Noah akararama makore mashoma akada 600 sekuru vedu Metusera vakadla mabhonasi namabhonasi amakore 969 kusiya 31 kukuloka 1000 kusati kwadliwa nyama yemombe kuchingondliwa miriwo nemafurutsu angaita gona ayodwa panapa vese vakazodla nyama makore akarijuswa kubva pa6 akaita pa100 akabva pa100 akatanga kuti 90 50 90 50 mazuva ano aya nawe musana wangu ka 35 years musana wangu zviro zvauchazoti 40k nengoti musana nemakombo komba uchati pa50 awagara pasi gwadagwa hauchasumuki oti wakati kumboko uyane mgoti ndipendiro iya wapera nechikafu kuti tsvai satarise chikafu pasi chopedza munhu kuti tsvai verse 16 ya nokuti Jehovha wachatonga nyama yose vanobavarira vanavo kai Jehovha uchatonga nyama yose nomoto uye nomunondo wake achavheneka matumbu ose nomoto achivheneka makalei makadla kuruvere makadla mombere makalei kuda kuchivhenekiwa ya vakaurawa naJehovha vachava vazhinji vakaurawa naJehovha vazi vashoma sezvamunoona mhomho nemhomwe vachipinda machechi vachikabira kwai vakaurawa naJehovha vachawanda vanozviita vatsvene vanenge vachizviita vatsvene navanozvinatsa havanatsiwi naMwari vanozvinatsa voga kuti vaende kuminda vane vachienda kuminda vachitevera mumwe uri pakati mumemberi umwe pakati umwe kumasure vari 3 vachidya nyama yenguruve vakabata mapadza kunochera mbeva kumba vasiya nyama yenguruve nechinonyangadza chimwe chinonyangadza zvitunha zvezvinhu zvisingatendegwi zvonyangadza Jehovha nembeva vanenge vaidla nembeva iva vachapera vose haleluya gare pasi yero mawere hakuna kuiva vachienda kudenga vose kwaiva vachapera vo unozoti chimwe zvinhu usataure bhozi pane vanoanalaiza mashoko kwai ndola zvose ndongoramba charutsiwa nemwoyo wangu bedzi ndola zvose toti nemadzako hauli zvose wozi mavhu haudli mashizha emuti haubikiswa murivo pane mashizha anotoseleta kuti anobikwa haabikwi sausandola zvose kumba kwako mapeti akazara haudli nhunzi dzizere uchitodzinga uchidzibvisa haudli sausandola zvose nemadzako nyoka usati vamwanu nanyoka andatiwa haudli sausandola zvose matacha haudli mazongoro saka unotonyaenzi kuti haudli zvakawanda zvinotoripo saka usaselekte iwe rega Mwari akupe zvokudla amen usati we hainindo mwoyo wangu wasimba inindola zvose zvoti nemadzako pane zvausingatoli saka nochitori nezvimwe zvausingadoli kunoti pane zvisingatoliwi amen haisi nyaya yako but inyaya yaMwari unoziva kuti kune vane gakava kasechemberekwa chivi vakabika dombo vakamwa muto hapana chakabva paya chakaibva imvura yakanga abhoira nemunyu ndo zvakangomwa bedzi yangaita zvarekwa chivi yakanzi akabika dombo akamwa muto inharo kaizvezi waifunga ringaite imvura rikati nyungudika dombo nekubhoile kwemvura kune vane nharo kuti ini ndotoramba kana chiuraya ndibona zvourayira manje hauve musi iwoyo noti avira mberi sechibhorani sehosho vachingokuridza dzimara waboka bovo ndozvichaita upenyu hwako zvinegakava chiti indola kana Mwari aiziva kuti izvo hazvidyiwi aiziva kuti zvakaipirei amen saka kana tichidya hatiteereri mufundisi hatiteereri chechi tinoteerera soko raMwari amen iye zvinokati howa hwose hunodyiwa
wafa tokucherera unofa smart wakakora makwa wakazara haumbogwari kungorohwa nemuchetiro kaura hwadambuka hakuna munhu vigaye munhu kwe vakalahowa muri yose ikafa cherekata nhedzi yepasi pemagamu nhedzi chaiyo kangoitwa pasi pemagamu wafa sausati he zvose zvinodyiwa nevadzako wohe pasi pemugamu tora tikuverenga munyuzipepa kuti akafa sausa zvinyembeuchaindonda zvose takasimba ini haukasimbiri poison nosimbira vanhu nemashoko kwete papoison apoison aina mudhara noenda saka teerera Mwari amen bhuku muri kuvhura Colosse bhuku raRomans chapter 14 paitaugwa nyaya yezvibayiro halo masacrifices aitwa saka pane nyaya dzaiitika sezvatoziva chero kuno kuAfrica nyaya dzemudzimu pane vanhu vaiti kana vakanga vaita zvemudzimu nyama dzavo dzosara vonodziisa pamisika kunotengeswa nyama zvino umwe munhu aive kumabiko akaona nyama ichitagwa chiiswa mushopu yekwanhingi obva ati iyi nyama iyi ndiyo bhozi iyi nyama yakabva kumabiko kwemudzimu yekwanhingi aya saka nyama imusaida zvino umwe munhu oti aiwa kana yava mushopu haichisina mudzimu ndinogona kula uye kuti oiwo hekanga yakatobva kumabiko kutenda kwavanhu vaviri kwakatisiyanei uyu ari kuona mabiko nemudzimu ari kufunga kuti mudzimu wakanamatira panyama uyu anotenda kuti aiwa mabiko aive mabiko kana ava mushopu haina problem saka uchinziko vakanga vasina simba vaidya murivo amen vakanga vane simba vaidya nyama vatorere nyaya zvinopoita sokuti nyaya yacho ndemunhu ane faith neasina faith zvino vanhu vakabva vatora vhesi iyoyo vakabva vati aiwa zvokudya zvose zvofanira ngoliwa vamoti kana zvaiswa kumudzimu hazvichadyiwa regai tibvunze bhozi yezvino hameno kuno but kunzvimbo zhinji mombe dzinourawa dzichiiswa paslota paya dzinourawa netribe iyi inonzi yemamuslim mamuziwa we ivo vachibhilivha kuti ndo vanogona kudya nyama because ivo ndo vanoita zvokuuraya vachiti vane zvavanoitaita saka iwo unenge wangotenga nyama ukasaziva kuti yaurawa nemumuslim unongokabirapo asi umobva kuti mamuslim anopira zvekwavo saka ina ndiri nyama yacho ndeumwewo as if pane zvaitwa nemumuslim zvinoita kuti nyama yacho ikanganisike kana ichingori nyama yemombe whether yaurawa nani kana yayatsourawa isina chigwere haina problem ndo chapter 14 ya Romans then chapter 10 ya Acts of the Apostle inyaya ya Cornelius anonyatsonzwa shoko Cornelius kuti nhasi munamato yako yasvika nezvipo zvako zvagamuchirwa zvino iwe chitumira vanhu kuna Peter uku ainde paJopa Peter ariko kuna Simoni musiki waMateo ndiye akachengeta Peter iwe chidaidza Peter Simoni auye kuzokutsanangurira zvino Peter ari kuna Mata ari uko kuJopa ari pai pamusoro Cornelius aona mtumwa Peter haoni mtumwa Peter anoona vision muono ona mucheka uchiburuka kudenga une mhuka dzose dzakachena nedzakasviba dzinokambaira panyika dzose ndobva shoko rati Peter baya udye Peter akati apanga ari nzara akati ini chigaro changu handangodya izvi zvakasviba izvi shoko rikati iwo usati iwe chakasikwa naMwari chakasviba baya udye mucheka wakabviswa ukadzoka ukabviswa ndobva mucheka wainda Peter ari kunetseka kuchi anobva wanoko tiutsvagawo Peter pano tikaindini adove mazuva matatu muri kudiwana Cornelius Peter otora vamwe oenda navo verse 34 anonoti asvika nhasi ndaona kuti Mwari haazi mutsauri wavanhu kuroti ari kuti ndaonei pavhizhini amen
lokuti Mwari anoda Cornelius angari mukuru eCenturion, mukuru wamasoja kuRoma. Asi Mwari aida kuti kunamata kwako kusimbe, foundation yacho inobva kumaJudha. Enda udzidziswe kuti uzive zvokuita bosi, haugoni kuperera usati wadzidza. Zvinotobvunza mibvunzo inoti iyo Peter zvakaona vision akala here? Iwe zvakanga uchirota ukabhuruka wakafuma uri mapapiro fuma bhuruke tone ndikasekona zvaparara pasi. Vision, amen. Ine zvainotsanangura. Saka Peter ioneswa kuti vanhu vachauya kwauri mahedheni usati vakasviba, bosi neniwo ndinotovada kuti vaponesiwe. Amen. Ndo zvaireva vision. Munhu omva kuti Peter akanzidla usati we zvakasviba, akanzidla neshoko akala here. Peter hana kudla akanoparidza. Iwe wanzwa shoko inda uparidze, haikona kudodla nguruve nembeva. Peter hana kudla. Kana rimwe nyaya Cornelius zvakaona mutumwa akavamba chechi here. Ndakaona vision ndiri pagomo, ndikazoine shoko saka ndikabva vamba chechi yangu ine madzako. Cornelius anambovamba chechi, akatodharekitwa kuna chechi kuti ndaudaidze munhu akudzidzisa. Saka zvokuti waona mutumwa ukavamba chechi, ingano dzako idzodzo ine madzako. Hende pafungwa imwe Colossians chapter 2. Yes. Verse 14 kusvika pa16 yake ya akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa, akaparadza vabati namasimba, akavabudisa pachena, akavakunda mauri. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutongai pazvokudya kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo kana pakugara kwomwedzi kana pasabata. 17 papo ya izvi mumvuri wezvichauya, asi muviri ndowaKristu. Alright. Tichazoitaurazve kana Mwari atichengeta next week tichibuditsa pfungwa yemalaws. Kwai akadzima rugwaro rwaipesana nesu pazvirevo zvarwo. Handiti vari kunyorerwa ava vahedheni. Amen. Tine nyaya dzakadai so pakati pevhiki apa dzavahedheni. Vari racho haritugara, hatirisiye tichazorinzwa pachikamu chinotevera. Ava vahedheni vakanga vachinamatawo Mwari, but vane zvimwe zvinhu zvavanga vakumanikidzwa kuti vazviite namaJews. So kudzingiswa nokuchengetwa imwe mitambo yakanga ichimirira Jesu yakanga yapfuvura. Saka zvanzizvo napo inzwai imi vahedheni. Iye Jesu paakauya ndorugwaro rwaakanga achitobvisa igoko. Aikudzima kurota ainyora patsva kuti aiwa mitambo ine zvaireva zvavafanira kuti mitambo yavaita yaimirira zvavanga vaitigwa naMwari ivo, zvisina kuitirwa vahedheni. Sekuti kudii Passover yanga isiri yamahedheni. Passover yanga iri yavo bosi. Pakaitwa Passover neangel vakaitigwa Passover ivo maIsraelites. Saka vahedheni havangagoniita Passover. What if? Ndosaka Jesu akauya akaisa chirayiro panzvimbo yePassover. Unoona munhu achitori kwai hatirambe ichida Passover. Tokubvunza kuti uri muJudha. Baba wako warinzani? Sekuru wako wachinzani? Makabva kuIjipita iyi. Haiwa nyacho noopere kuti wai. Iwe uchibva kuno kuZimbabwe. Makabva paTanzania. Saka zvekuti kuIjipita siyana nemaEgyptians. Because amaIsraelites isu tiri kusanganiswa pana chapter 2 yaEphesians matirere. Ndo pane nyaya yacho. Asi ndoti pfungwa iyi mitambo imwe yaisunga maJews yakanga ichifanira kuti Jesu auya izorore, bozi yose yaipetisigwa ichiurayiwa gwai ndo raive Kristu. Amen. Saka vese vetiyati wanga uri mumvuri, kana mukaona mumvuri hamusati maona munhu, kana maona munhu muchanetekerere mumvuri wacho. Paneta nepekuti pane zvokudya. Istatisi kana pai zvokudya, anopa zvokudya ndiMwari auziwe. Saka kana kwanzi
unleavened bread. Muri kucelebrate mutambo kuti pamutambo pane zvaidyiwa nezvaisadyiwa pane imwe mutambo. Unohamuna chikwanzi iso hatidyi chingwa ngokuti chakabikwa nembiriso. Hatidyi chingwa asi achimwa koko. Achona mabhiskitsi akabikwa nemabhiskitsi ake. Hatidyi chingwa asi achimwa mahewu akasachimera. Anonyadza idzoti nete wangoti chingwa ichi hauzivi kwa chine yeast. But pane zvimwe zvotori nepoison darika chingwa charuda. Iyi yeast yaiswa muchingwa yakadofa yabikwa ikafa. Haisi menyu. Unobva wanodya zvine upenyu uko zvinouraya. Mwari ngatibatsire. Amen. So, panoda kuwanana zvavhesi kozoti iyi vhesi yaimboda kuti kudii yairevei. Saka nyaya dzezvekudya zvaive zvinhu zvepamitambo yavo, aive maseremoni avo, laws avo. So neimwe nzira usazodya iwe uchiti kuti kwakanzi usatongwa pamusoro pezvekudya. Okay. Nguva yafamba. Ukaenda pana 1 Corinthians chapter 3. Verse 19 na 20. Verse 19 na 20. Nokuti uchenjeri hwenyika ino upenzi kuna Mwari. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi unobata vakachenjera pamano avo. Uyezve Ishe unoziva ndangariro dzavakachenjera kuti hadzina maturo. Amen. Amen. Ukada kushandisa njere dzenyika ino iyi pazvinhu zvaMwari unokundikana. Tativerenga 2 Peter chapter 3. Panotaurwa pfungwa iyi na Peter. Zvikai munangwarira tsamba dzaPauro dzakanyorwa neuchenjeri dzaPauro. Madziri mune zvikukutu zvinominamiswa navanhu vari chishayiwa zivo kusvika vaparadzwa nekuti vanoti pakati lai Paul has Mwari. Amen. Ende zvaiti lai airevei. Saka ukasaziva maverengero patsamba dzaPauro unodziminamisa uchenjeri hwenyika ino upenzi kuna Mwari. Unobata mano vakachenjera. Nguva ndoyaita shoma nai ndizvo. Rega ndingorova mavhesi mamwai. Ukaenda pana 1 Corinthians chapter 6 verse number 12 inotiwa ndakatenderwa zvinhu zvose asi handidi kukundwa nechinhu 1. Ndakatenderwa zvinhu zvose asi handidi kukundwa nechinhu 1. Unoziva kuti unogona kuita anything muupenyu asi hazvikubatsiri. Zvikaenda Pauro ndinogona kuita zvese, unogona kudya anything but hazvikubatsiri. Ungaita mukurumbira, ukaita seunoziva, ukaita sewakangwara, asi hazvina kwazvinokusvitsa. Why hither you go but no further. No manya senoira pasi beti. Zvikanzizvo hamuzivi here pa chapter 6 hamuzivi here kuti miviri yenyu temberi yemweya mutsvene. Mwari anogara mukati menyu, anotadzira temberi yaMwari. Mwari achamutadzira kureva kuti miviri yedu iyi haisi yedu ndeyaMwari. Amen. Zvikai makatengwa nemutengo, kudzai Mwari mumuviri wenyu. Tiverenge verse of Peter chapter 10. Yes, verse 31. Yes. 1 Corinthians 10 verse 31. Neimwe nzira Mwari ngatibatsire. Kana Jesu aiti chokudya hachisvibisi, aireva changa chakatenderwa kudyiwa naMwari. Jesu haangazvipikisi ndiMwari. Haangachinji shoko. Was Numbers 23:19 verse. Mwari azi munhu uyo angarevi nhema. Yes, Mwari azi munhu angarevi nhema. Haangashanduki kana mwanakomana womunhu zvaakareva hangazviitikani. Haashanduki. Kuroti kana akangoti achidyiwa. Full stop. Yes, verse number 31. Verse 31. Yeah. Naizvozvo kana muchidya, kana muchinwa, kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Amen. Kuroti kana uchidya usadyira mukurumbira wako. Unozoti pane vanodyira mukurumbira. Tiri ndo laini ndomwe madzinga konda. Hai ndikubuda murakasimba. Kutsvaka mukurumbira. Hanzi kana uchidya kana uchinwa ita kuti Mwari akudzwe. Amen. Chero uchipfeka usapfekera unoona kuonekwa navanhu. Tanga wati Mwari ngatione. Amen. Nozapana ne problem yefashion. Kudyiwa nefashion. Zo fashion ukaziteedzera nokuvara.
Wozi wezo kuti matumbu pashe, machesti kushe, musara kushe, zvinodi. Izvo zvitoafekta muviri. Mamuchiziva here kuti kudzivinya muviri kunokonzeresa kensa? Kupombiwa kuti paa! Kensa dzatouya ndosaka tinare chinhu chigwara. Woita basa pakupfeka, woita basa pakukurura. Mwari ngakubatsire mani. Kana ukasazvichenjerera vanogadzira vachidesign ava vari kuita kuti mushame. Wozwi ushamisira kuti munhu atoona kuti kuita nyika kuiti mani. Saka kana uchipfeka usapfekera kuti yakanifita kuti Jesu ari kukudzwa here mukupfeka kwako. Amen. Kana uchidya usati yakakora yakaonda, Jesu ari kukudzwa here mukudya kwako. Hatidhiri kuti ndakasimba fani, ndakasimba ofani. Kuonda ndakasimba, handirudzirudzi kai. Ndakasimba chaizvo, asi handingoli. Zvimakore zvati fambe. Vazukuru 4, varora 2, ngwasha 1. Ndati fambe. Over 60, seri pa 60, tiri kuinda kuna 70. Zvimakore zvati fambe. Kusimba kudai, kudya zvakai zvinodyiwa. Kana kuti handikubovera, ndikukavira, tinokufushira. What's chokudya chouraya? We are what we are because of what we eat. Ukadhiresa tokufushira. Kenza tinobuya nemhando. Mwari ngatibatsire. Indopfeka size handipfeki fashion. Size 4. Ndopfeka size young chai. Handipfeki size 2. Kunetsa kana kuti size 2 antindigoti naina. Ndinetsa kupfeka, ndinetsa kukurwa ndichitire baba vakundisekuru. Kunetsekere kupeni. Iyo masize akazara munyika. Zvo madora for 2 mabru. Dora for 2 matrawa. Mamoto pone mbasera. Tukateka mata tunokupa mbasera. Mwari ngatibatsire. Twakuna mata. Kana tichita chipi ngatitu Mwari akudzwe. Mwari ngatibatsire mukurarama kwangu. Mbiri ine kuna Jesu. Amen. Une munamato here so wangu. Sumuka tinamata. Mwari ndibatsirewo. Ndisapa mbiri kuupenyu wangu. Ndipe mbiri kuna Jesu anouya. Pakati pedu aripo here angachinetswa nechikafu nehavi chaivo. Tave ndiweni yanga yandikuvadza havi. Ndikangoona koko moyo kuti mbu. Handa kuti koko imwe ndupa mwenza leso. Ndachinetseka. Ndikangoona sausage kuti wira moyo. Ini sina mari. Wanga wachinetswa nehavi kuti Mwari ndibetserewo pahavi apa Mwari ndibetserewo. Ndikunde havi. Aripo here unongoti ini havi hatikuvhunza kuti wanga wachinetswa nepoko here. Unongozva kuti achinetsa mweya kuti ini ndatonetswa apa chikafu chikanzi naMwari achidiwi. Shuwa ndingadenga ringatokona. Asi Mwari ndibetsere pahavi ndikunde. Amen. Sumudza ruoko rwako ndinamate newe. Mwari akuropafadze. Ari panga achinetswa nezvokupfeka. Ine fashion dzanditora wena. Ndikangona muna nembe yake ndoti iyi yakanaka. Handichatsva size ndokupfekawo yakapfeka iyi. Mwari ngandibatsire pafashion ndipfeke size. Sumudza ruoko rwako. Tinamate newe kuti Mwari batsirai Mwari pafashion apo. Ndira kupfeka size kwete fashion. Sumudza ruoko ndinamate newe. Ndakunamata. Baba vedu azere nenyasha. Mufaro wedu kuona Mwari akaita semi. Mwari ane rudo. Nekuti munotanga nekuyambira. Teverere kuparara. Maita yenyu. Tinofara nekuti zvidzidzo izvi zvakanaka here. Zvinoperekedza kuponeswa kwedu. Ndo zvakabatsa vana Daniel. Dai vakanga varamba vachida zvokudya muBhabhironi, vaidyiwa neshumba. Moto waivapedza vana Shadhireki. Asi pakati izvi zvakasviba izvi. Hatizvi tichateerera Mwari. Chipe mirivo. Havana kudyiwa neshumba. Havana kupiswa nomoto. Nekuti vakateerera shoko renyu. Tibatsirei Mwari mazuva edu. Zvekudya zvakawanda. Zvekupfeka zvakawanda. Titeerere shoko renyu. Tisatongwa nemhangwa. Tisatongwa nemiviri. Nemaziso pafashoni. Tikunde nezita raJesu. Maita yenyu pamunobatsira hama dzangu dzakasumudza maoko ndibatsireiwo Mwari. Ndichigere kuinda kudenga ndichiri pano panyika. Ndinodawo kukunda. Mune zvingadaro zvichindinetsa. Kana zvida mari dzotumaiwo muparidzi kwandiri.
andiparidzirewo Mwari nditendeuke ndiponeswe. Kana zvaitwa zvaperera toda kuzofara tichinzwa mazita edu achidaidziwa mubhuku reupenyu taponeswa. Muna matodo kutenda manheru ano mukuzvininipisa kuzita rinoyera uye richigara kusingaperi raiye Jesu Kristu. Amen. Hallelujah.